Ini nonzi Mai TT from Mai TT's Diaries. Nasi ndauya ndiri Mai TT's Diaries Foundation. I have a foundation which has been running for the past 3 years. Yandaishandisa kubetsera the less privileges, the disabled, vanosangana nema problems, ma challenges in our society in Zimbabwe. Saka ndakazosvikawo pachikamu chandakasungwa ndikauyawo pano pachikurubi female prison. Ndiri ipapa ndaka semunhu angojaira basa rake zviri mandiri zvekuda kubatsira. Ndakatanga kubvunza mamwe ma inmates zvikonzero zvavakasungirwa munomu nereason nemitongo yavo nepavari kubuda. Then I found out kuti vazhinji vacho mwe mitongo yavo chaiyo inondisatsitsi vakashaya mumiririri, vakashaya nomira nawo. Vamwe madzimai ane mimba, vamwe madzimai ane vana, asi havana nokwanisa kuvabatsira. Zvakandibata zvakanyanya ndinzwa nyaya dzavo. Ndofunga ndakabva ndazobudawo by the grace of God. Ndabuda handina kuda kukanganwa jeri nekuti ndabuda. Ndakarangarira madzimai iwo aya ndakanga ndichimboona ndichitamba nawo. Ndakabva ndaita chiitiko chekuti ndivatsvagire madonors. Ndobva through my social media platform ndobva ndataura nyaya iyi kumafans angu. Mafans angu, they were very quick, rapid to respond. Vakabva vaunza zvinhu zvamuri kuona zvese zviri kumashure uku. Ndo reason yandawira pano nhasi. Tauya nema-donations akacontributwa nema-diasporans, maZimbabweans ari outside the country neari muno muHarare. Kwese gweru vese vakati aiwa Mai TT tichakubatsirai kuti muende munobatsira vana. Chinonyanyondirwadza muno muvana nemadzimai ane mimba. It's not easy kuti unge uri mujeri une mimba uchita mwana uyezve usina murume anokwanisa kukuona. Saka mazhinji vatengerwa ma-preparations zvekushandisa, mapads, mapampers, zvinovanetsa kuwana nenyaya yekuti havana hama dzinovabatsira. Kune hama dzakatorejecta hama dzavo dziri mujeri nekuda kwokuti vanenge vasingadi kuve associated. But inini ndakabatikana ndikati dzimwe nguva hongu munhu akapara mhosva asi mwana anozivei. There is always a second chance. Kana Mwari anotipa second chance. Ini ndiri pano handisi perfect, nditori mutadzi asi Mwari akanipa second chance ndikabuda. Saka who am I to judge? Who am I to sentence people? Who am I to say ngaafe ngaatambure? Ndakangotiwo Mwari kudenga kuna Mwari anoona. Rimwe ramazuva achapindirawo after upenyu pane denga richaendwa. Tinofana kubatsira not because tikuda kuonerwa asi ngoti kudenga uku tizowanawo nzvimbo. Saka ndozvanangofambirawo panapa inini nefoundation yangu nevanondibatsira kuti tinge tichibatsira ava. Tiri ipapo hatisi kuda kungovabatsira nekuvapa chikafu because chikafu vakatodya chinopera. Tachita futi kuti tiuye futi kune ivo ma-stakeholders, ma-companies vanokwanisa kuti vana ava nemadzimai ava vaitiswe ma-projects. Jeri ranga ragara nema-projects but pane zvimwe zvinenge zviri missing zvinoda kuwedzerwa, mishini chaiyo yekusonesa, ma-projects ehuku, poultry chaiyo, ma-projects ekuchengeta mbudzi. Zvakawanda zvinoitwa panapa zvandakaona. Jeri haringoripo pakufikisa vanhu asi vanotoempower kuti kana vazobuda vawane chekuita. Saka chikumbiro futi kuma-stakeholders wayo kuti aiwaka tinokukumbira kuti tibatane. Tinoziva kuti vamwe venyu hamuregereri, vamwe ndimi makatadzirwa muri kunze asi ngatitireka vamwe vasina mhosva vari muno mumatirongo vane vana. Ngatibatsirei, tivabatsire, tivape zvekuita. Akabuda anotangira papi? Hongu hamusi kumuda kumba kwenyu, anotangira papi? Ane mwana akazvarira mujeri anotangira papi? Let's give them something to do. Let's give them a second chance. Varimo vakadzi makazara ma-business woman vanosona. Mukaona zvinosonwa munomu, mukaona vanorima, mukaona vanosona, vanogadzira zvinhu zvakawanda zvinoitwa panapa zvinoshamisa zvokuti you just say wow. Vanhu vatochinja, vamwe vacho vatochinja completely zvokuti they are just aging kuti ndikangobuda I need to start something. So where do they start from kana vasina anovabatsira? Tisu vanhu vacho, nyika inovakwa nevene vayo, tisu vene vacho ivavo vanokwanisa kubatsira ava. Havasi vose vari muno vari kupikira zvavakapara. Vamwe vacho havatori namhosva, ndo vandonyanyofambira muno. It's not like ndiri kusapota zvinhu zvakaipa asi ndiri kufambira ivavo vane need yokuti kune zvakabuda haana kana kwekusvikira. Imba yakatovhariswa, murume akatotiza akatoti move on, hama dzakatorejecta. Ngativabatsirei ma-stakeholders noziva muriko. Chikoro chaicho education wise panoda mabhuku, panoda stationary, zvese izvozvo, ma-sewing machine zvinodiwa, magejo zvekurimisa. Tibatsireiwo isusu as a foundation tiri kuti tive pamwe chete kuti tiburitse chinhu chakanaka. Alright, thank you so much. Ngatiuchirembera vedu maoko. Vakafara Mai TT waye. Paita mera TT. Asaka iyo zvino toda kuti timboti panyano nega. Toda kuti timbori
kachi katanza nidga tichifarira toda kuti tifare pano naye Mai TT vatirangarira pano vauya kuzotipa magifts avachatipa naiga saka we want to celebrate the good things Mai TT zvavari kutiitira nekutirangarira naiga saka DJ rauti ubate zvekunhamba naiga tinoda kuti timboti zungunuka saka iye zvino DJ bataka namba naiga bataka namba kanotambika toda kuti tisimuke naiga toda kuti tichikwana panoda tichiita here toda kuti timbofara naye wonderful saka DJ bataka nzee kako toda kuti timbofara toda kuti tifare naiga Mai TT vari kuita chinhu chakanaka vari kutirangarira isu papresent pano saka DJ bata ahe baba harare timbozungunuka zungunuka beautiful beautiful wakabata kudaro zvako naiga toda kuti titenda Mai TT diaries Mai TT komakagara wakagara simuka ihoza toda kuti tisvarira Mai TT tuda kuti anenge agona kutamba naiga tine zvatoda kuzomusira naye nekuti vamwe vari kuramba vakamira naiga tine kuti munhu achipinda zvidzezvidza andini naye saka DJ bata namba anenge azogona tinozomupa zvakadarikidza naiga DJ bata zvako
zvedu pasi ngatiwane pekugara panguva inoi. Saka panguva inoi ndisati ndadzorera nguva kune vandipa naika, toda kuti tingofarire mabasa makuru ari kuitwa naMai TT. Havangoitire kuprison kunoku chete naika, vane zvakawanda zvavakaita. Vakatengera great man chair inonzi electrical chair naika, isiri yekupusha inotinwa mabhatani. Zvekare vakatora musikana akanga akuita madrugs vakamuendesa kunonzi kurehab anonzi baby doll. Zvekare vane zvinhu zvakawanda zvavari kuita munharaunda vachibatsira vanhu vanotambudzika nai. Saka toda kuti tifarira Mai TT nebasa guru ravari kubata munyika ino yeZimbabwe. Ngatimbovafarirei. Saka iye zvino ndikudzwa kuti pakamboitwa maintroductions, regedzai ndidzorere nguva kune vandipa. Ngatiuchiri maoko. Alright, hanzi nizvoni tipfurire mberi vari kuuya zvavo. Saka iye zvino toda kuti timbotaura mabasa akanaka ari kuitwa naMai TT munharaunda matinogara kwese kwavari naika. Iye zvino varangarira especially kuno kuprison. Havasi kugona nemi, vakati shamwari dzangu dzandainge ndinadzo ndodzandicharamba ndichisapota. Iye zvino vanhu vane vana vasina vanouya kuzovaona. Mai TT vakurangarirai naika. Toda kuti timbofara tichifarira mabasa akanaka kudai. Zvekare kuti ini vanobatsira chirikadzi nenherera naika. Iye zvino vanga vachingofonerwa nevamwe vanhu kunzi kwakati kune vanhu vakati vari kunetsekana, vari kuti vachibva pano vachiendesa zvinhu kune vanhu vakadaro. Saka tinozoda rudo rwakaita sei? Kana bhaibheri rinobva rataura kuti ukaita zvakanaka ungafariwo here? Mai TT, we appreciate you. Thank you so much for the good things zvamuri kuita. Zvekare tsandadzorera nguva kune vandipa, ngatiuchirei Mai TT maoko. Ini ndofunga panguva inoika ndinozonyimwa mukana wekutamba. Saka ndoda kutombori pane vada undoona ndichitamba. DJ matakanziyo kaya ndimbosiya ndati eturu kajai vatanamba ticho aiwo ketoitapo vatakeika naika vatakaye ndingoti turu ndobva ndapa kune vandipa naika vata zvako ikako ndimbotamba naye. Eyo DJ ha drop it like it's hot. Alright. Regedzai ndichazotamba pakacho. Maoko. Nasi kuti ndingachataura. Kuna mbuya kanyeze vepanza nditi. Mbuya kanyeze ngavauye pano. Mbuya kanyeze. Aba nasi tombonzwa mbuya kanyeze ava naga. Kuzose vafarire. Avanoti DJ Lola anobuda pama YouTube. Saka mbuya kanyeze vanoita zvekupenga. Mimi ndofunga munotoda ava ndo vapengesesa. Ndofunga vanondidarika ndini. Vanondidarika here? Mbuya kanyeze vanojamba. Saka ndo zvavanofana kunge vachiita nhasi. Mbuya kanyeze vanotamba nziyo chero yarira. Wedha vari mustepi here? Kana kuti havamo mustepi handiti, but havanenge vanogona. Havanogona koini ngativauchirei maoko zvekare. Chinhu chakanaka kusarudzwa kudaiso handiti kana hazvirevi kuti hapana kumwe kwavangaende handiti, asi vauya kuzoona imimi nai. Saka makavakoshera ndosaka vari pano. Vanhu vese vasati vazviintrodusa chimbo vafarirai vanzwe kuti aiwa tikuvagamuchira. Saka tatanga na DJ Lolo vazviintroduce. Zita rangu rekuberekwa ndoitwa Lorraine Mutoko. Mumastreets vanoziva kuti MC Lolo. Ndiuchire maoko.
Saka baba wedu ari pano nhasi handiti ngavauye mberi tingovafarira. Alongside mama, inini ndi mama wangu. Nchawaone mama wangu achisumuka. Mama. Mama achisumuka iva lobone. Then vamwe manje zvatinoita. Ava tavaona kudhara ka. Chingosumuka my ladies. Ava vatoveveda. Mavaona ka? Asi manga mukati mavaziva ka? Pana tine mutemo wakanaka zingaiti. Tendire chidana kuti mumire apa. Handiti? Handitiwo? Chivanzwa handiti? Chivazive ka? Vakachena ka? Yatomboti izvi zvikwama izvi vadi kuya nezvakawanda. Naye hamudi kuonawo ndakachisunga panapa. Kutangira tambotamba tese sana kunoitwa mama Neyo the balloon artist, ndinoita madheko, ndiri shamwari yaMai TT, ndinotengesa zvidhori, matoi, muchaona zvidhori zveblack zvichapiwa vana vasikana vari panapa. Ndichingoti kwamuri ahoi. It's nice to be here and it's nice to see your beautiful smells. You know it's part season. You know shanda na sisi wangu watiita mabaluni. Awachete tutengisa zina kisana kisawa zimai. Tafara kuva pani especially kutaka kubore ija panapa. Oyo. Maswera sei. Tamboonana katika tamba tese. Ini ndinoitwa Glam. Ndinofarira Mai TT, handishandi naMai TT asi ndovafarira. Shanda narumbidzai anoita maballoon mama Neyo, inini ndinoita zvebeauty, mamassage, manails nemapedicure. Mukazobuda mweya tokukwesha izvi. Mama, andi mama munovaziva ka? Kutaura ndokubasa kwavo. Saka vada kuti vachiintroduce timu yese. Mama, the floor is all yours, mama. Say, what a boy, guys. Let's look at Jakari as promised. Now, you want to hear Bajam. No matter what, no matter my challenges, Panapando will I mean. And number one, will I mean. Number one, will I mean. Kuna mai vakaita vanawo matriplets saka tinoti kangobva panapa toenda asi handina kukangana zvandakasienda taura zviya nemazita tikanyora ndowataita sei atadzokera maybe neni mese saka dangointroduce vari panapa mumwe wacho vakagona kunyatsotaura saka vanenge vachida kuti votangira papi saka da kusimudza panapa ndauya nekwaya iri kupisa mazuva ano muZimbabwe inonzi Praise Gospel Peace Gospel Singers ngavangosimuka vese ngati nhasi vambokuimbira ikwaya iyoyi ndo iri kupisa iyoyi iri kutoimba zvayo vatouya kuti toda kuvablessa nekuimba besides kuimba pane zvavacontributa kuti vakupeya vananguya zoimba chete ndofunga maona tauya netraki yakazara zvinhu zvenyu saka ngativaombererei nawo ndeni ndauya nemhuri yangu vana vangu vamushuwa munovaziva varipo vanenge vachisapota mai then panapa tina Jineo ari panapa tingoti kwanya noonekwe anonzi Jineo uyu shamwari yangu iyoyi ndofunga kana pamavhizisi maimbomuona achindigira achiti shamwari yangu imbinga yangu ane mari yakandidarika yeyo ane mari yakawandisa saka ndinomufarira bhoza ane mari yakaita se yakawandisa saka farira imbinga yedu tinayo nhasi ndozve ine zvayabvisa futi zvayati handei tinopa
kujeri ane care anobatsirawo ane orphanage yake anobatsira nherera but Mai TT munogara makati ndofunga mukanzwa paFacebook handisi kukubuditsirai kuti ndikufumurei ndiri kukubuditsirai kuti muwane madestiny helpers. Kune vamwe vanenge vatobatsirwa naBeti auya ndofunga maona achitenda kune vanhu vakuya zokona vamwe vasingaonekwi ndikangotaura nyaya ndikati mufunge kune vamwe vasina anovaona kune vakadzi vane vana ndikakudza kuti kune mumwe ari panapa atengerwa prema ye2,500 pounds akatorwa picture yake pavidhiyo saka chakuda kudzai picture memukanyinze zvanzi nemunhu yewe kuUnited Kingdom ndipe iyeye because vakamuona pakamera pane mukadzi aichema last week angari apa hanzi ane nhumbu here I don't know saka chakuda kudzai picture hanzi ndinomupa iyeyo it's worth 2,500 pounds and avatenga preparation iri worth 4,000 pounds hanzi ndinongonopa iyeye chete saka mabox acho forgive me mem ndanguya kuzomupa iyeye mamwe zvimwe zvese ndezvenyu mese chakuda kudzai picture she was crying angari apa but she anopfeka green handizivi ane nhumbu here kana kuti don't know but picture tinayo I think ichakurakidzai because vanhu vacho vati isusu tiri kuda kupa iye nevamwe a few Beti I think vaenzi vako vakauya nezuro handiti Beti ane vaenzi vake vakauya vakamuona Aida pane vakufambira nyaya yako yeappeal where is Aida vakamuona nepicture yangu saka pane malawyers achauya vachifambira Aida saka dzimwe nguva kamera unogona kuitiza vatinogona kuita sei saka musafunga kuti tauya kuti tikufumurei tiri kuuya kuti dzimwe nguva nhamo yako inonzwika nemwe munhu ukatonyururwa ukatobuda wakananga kumwe kunhu kusvika saka musafunga kuti tauya panozika shoko tiri kuda kuti tikubatsirei ini ndega handizvigoni handina mari yakawanda yekuti ndokubatsirai but mwoyo wangu unorwadza because mastori zenyu mazhinji ndakamanzwa ndiri muno mujeri vamwe venyu you deserve to be home but because hamuna anokwanisa kunyatsokukumirirai zviri kunetsa that's why you are here ndosaka ndakaita open floor ndikati maloya majaji hazvokuti mari chimbomira inoda kuti mumbobatsira vakadzi ava vaende kumba saka most of you muchabatsirwa so ndichiri pamaintroductions tiri ipapo tina Bruno uya pano Bruno Furnitures ataura kuti iye is a carpenter most of furniture iri mumba mangu mukaiona ndine furniture yakanaka zvekuti inodhura zvekuti mukomana iye anoita furniture yemhando yepamusoro soro anonzi Bruno Furnitures angachiti mama ndoda kuti ndizoverenga kuti vanhu vanga vangani ndakanzwa kuti vakurara pasi ada kugadzira mametress ekuti murara so this is Bruno Furnitures iye ndiwandauya naye kana patina avandisekuru Mr. Candiedo uyezve vari Gilbert Facilities vari pakati pedu vari kufamba nesu zvakare thank you sekuru tina bosi wangu Mr. Munashe uyai ini ndiri mabosi ndiri bosi but ndine mamwe mabosi ari pamusoro pangu ndinototiwo bosi kuna somebody so muri kuona bosi wangu ava muri kuona motikari yangu ine fesiyo ndichingobuda mujeri that was my first gift zikanzibata nepapa wangu zikanzi zvinhu zvakaenda but iwewo hausi kuzotambura tokuziva usingafambe netsoka after that one muri kuona GD6 rapa zikanzi next car yako imwanangu saka ndibosi vangu ava vanonzi top smash vauya vatengawo zvavatenga vati ende tinopa vanhu kujeri tinonzwisa kuti kujeri kwacho kunodiwe chi saka ngativaomberei maoko ndauya then tine mukomana ari panapa ari kupi sax aiwa kwasema uda undobosi right vanotara then we have where is he yes we have this aomberei this guy uya this way kana mukuza mukomana ari kupisa patauni ndiye mukomana uyu anonzi Dennis basa rake nderekungokuimbirai anoridza inonzi saxophone yekuti ukainzwa unopedzera wakuchema unogona kutofunga kuti wakudenga so angoti Mai TT ndiye ari kupisa izvo zvanonoridzira kuma high places achiridza iko nezvi akatonga asvika nezuro ndikamuti ndinozviziva kuti wakaneta mwanangu but handei kanzaiwa mama ndagara ndakatofly back for you saka mhombere makombona maziso ake akazvimba ihopendeti asi azvipira akati mam let's go saka muchemunzwa anoridza zvinhu zviri soothing ndichibuda kuti mujeri akayazonisurprise akandiridzira new day ndakachema singaite akangondisurprise ndikati amana uyu kamuchamunzwa zvenyu saka auya anzida kuridzira mababies nemamothers anogona kutoridzira mwana wako wakarara hai mwana akatotaka kurota saka ngatimuomberei maoko
auya netimu yake then avamunovaziya madj yangu pane vandasirira timu yedu yepa iripo wasu aripo wasu p munomuziva nevamwe vese vandisina kutaura saka tisida kupedza nguva nenyaya kuti hati tiri kumhanya toda ngoti tingotora zvinhu zvatauya nazvo but before that ndambotaura nezvekwaya handiti moda kunguvanza vachingoimba kwaya yedu yepano iripo here mobva mangotora 1 or 2 so 1 or 2 ndokutoti zvenyu zvifambe chikurubi chitopisa zvakadaro muchidzidzawo from outside saka peace gospel are you ready just 2 songs tongoita then tobva tasiya zvinhu tiri kusiyazve tanga tanonoka saka zvatiri kuita memkanyenze I don't know if it's possible ndati nhasi hatina kuya nemachikenini but tiri kutenga a whole mbudzi yochekwa modikasadza nembudzi saka I think rega ndingosiya mari yachona ndeyembudzi mari ishi memkanyenze this is $100 going towards mbudzi ichadyiwa palunch yenyu yanhasi nhasi lunch yenyu haisi chikenini muri kudya mbudzi live iri kunotengwa yochekwa yovhiwa youya mobikirwa sadza motya saka peace gospel are you ready peace gospel mbudzi dziri kuita from 30 going up saka mugonotenga mbudzi It's okay, I'm not Baba,
ndiye shamwari yakanaka. Vangari vanobvumirana nekuti muna Jesu ndo mune zvese. Haleluya. Munoziva takamboedza kuvimba neshamwari, but shamwari dzakati disappoint. But ndobva ndazoona kuti zveshamwari zvazvishande. Regai titiza zvaJesu nekuti ndiye kashamwari. Nekuti ndikadana kunyangwe ndiri mukuchema inouya. Kunyangwe ndichirwadziwa ndikaita peace gospel singers vanoimba gospel. Makwaya ndo makwaya ari kufamba achifamba achiimba achifamba kwese kwese. Lydia Magwaza urikudiwa. Right, tisingapedze nguva tikuda kuti guys mungoenda munotora zvinhu zvataiva nazvo like zvatataura kuti tiri kumhanya, then tiri ipapo ari kupe mukomana wedu uya. Right, are you ready? Yes. Kungoteerera to music so tungori twechirungu ndozva kuti muno mune masaladi from chete yakangota kuti tite unge mabharanzi. Varungu woye, masaladi woye, mbinga dziri mujeri woye, vakadzidza vari mujeri woye, manos brigade woye. Info munobva tita unge mabharanzi but tozviziva kuti muriko. Saka regai tiomberere maoko Dennis the saxophonist achiuya apa zvipo hande itingonotora vasikana makameras achienda ikokoko. Saxophonist achiuya zvake zvipo zvichitorwa. Dave achiuya, ngatimuombererei maoko. Anoridza any song anobva aisa ichocho chachiona kana chinhu chacho izvozvo. Ane kabhati kamwe kadhati kaipa. Are you ready?